ndakaona mwana wangu handise murota achachita sabu ndatukwa na Wellington zvakanaka ndazinzwa vadadaidza dare rangu revidhiyo takagara pasi tikaongorora nhau yekuti Wellington wakatadzisa chii murota kumutuka kubva kamutsinjiro shuwa chigango kuzotukana murota hazvina kunaka kunomhuzva akada kutaura zvimwe nyaya tikati aiwa isati tonge nyaya mbiri tutonga yamhanga wapano kuti wakatukana murota ndinyaya tumwe ati kutonga panapa dare rikamupa mhosva kuti unofanira kubhadhira chii dare koyo mhangari uri kuda chii murota zvikati ndati ndionesa dare chete kuti chii munhu akandituka uyu andirwadzisa chandiri kuti hapana kuti dare chete ndizive kuti munhu agona kugarisana nevamwe vanhu mumusha tikataura uyu wakuregerera kwao akanya kumhangara saka isi dati kuda dare mari yedu yedare $5 nemari yemupurisa takatuma mupurisa kaviri kuti auye pano svika mari yedu yaiti yamwe chete $7 chete kubva ipapo haana kubhadhara muna April kusvika nhasi tabhadhara yonyaya tati tiwezi kuna changamire atitwasanudze mutemo. Tinotenda baba hai nyaya diki kai ko mukomana nyaya tawana sabu toda mushidimu pakutaura kwandikanoita panyaya kuti ndakatuka muvhireji ndakatuka kutaura kwandikuita kuti ndakatuka ndakatara ndichitsura murume ari muvhireji mavo ndiye murume akatsvagire mukadzi kuti ndore mukadzi uchiri kuendera mberi ndanzi ndiana ndisabu mamunhu kamatauriraita kuti kutaura kwaari kuita uyu kutaura kwaari kuita tatobata kare kuti respect yacho mataurira kudhara tateona here chiendera mberi baba wako ndisabhuku wao zvatoda kudhara kuti kana zvakuda kutanga kutopikisa kutoda kutoramba zvatoda une mhosva kudhara wozototanga kuti zvaari kutaura kune uyu sabhuku kuti kune uyu zvaari kutaura handina kuti sabhuku nemurume wandikakanganisana naye wakuti ndikakanganisana kwandi aatsogereri aresha zvadaro murume ndakatsvagire mukadzi atsvage mukadzi akutora kuti mukadzi wangu inini zvadaro mukadzi refunga takatombokonana vambeda kuti vambeda musha kwavo adzoka kutopa musha kudaro mukadzi uye ifunga akanobuda achinoenda kwaakaenda adzoka akutagira kuti akutagira sorry mukomana nyaya ipfupi chaizvo toda kuti irebe andika sabhuku vati takakusvedza mudare ravo andika vakatonga nyaya iwe ukabvumirana nani nayo aurambosabhuku chidaro ndoanza zvoidaro hazvina kuitika saka hatitokudzokere kumashure zvakaitika andika zvinoti mazuva endechi right vakorokota ada kudzorera mashure ya ipapo ndinoimba kuti nyaya yedu yatopera hatinganyanya kuramba zvinhu tichipinda abvuma kuti shuwa akatuka iwe nyaya yako manje hatigoni kutsvaga kuti wakatukirei nokuti iwe ndiwamhangarirwa saka iwe uri kutenda kuti wakatuka sabhuku vari kuti ivo muvhileji mavo havadi nhungu dzinotuka ende mhosva haigadziriswe nekutuka saka ndaingofunga kuti taiisa kuna changamiri vazive kuti vanotuka muvhileji vanoitwa sei. pamusoro changamiri Wellington chigweredza atanga nokubvuma mhosva yake yekutuka muvhileji saka zvakwamuri changamiri kuti vakatuka sabhuku chii chamuri kuda kumwana wenyu uyu kudaiwa ndine zvaakati zvandiri kuda kuti mangwana asazopamhidze zvoramba achitukirira muvhireji chii chamuda kuti akubhadhareni hatizive mutemo kuti munhu anenge apara musakadai akaite sei isi takatama akati tida mari ndeyedare munhu akatuka akati ndamuregerera kuti azive kuti tuka hamubvumbi akamuregerera isi darika tikuda mari yedu yedare neyomupurisa takamunzira kana akanopa kubhadhara mari yedare neyomupurisa akanopa kubhadhara inyaya munzira kuno kana pane zvimwe zvamunoziva tangamira kuti yanga iri mari yedare rineni nemupurisa renyu kwamunotonga ikoko yanga iri mari yanga iti $5 yedare $2 yemupurisa takamusunga takamutuma mupurisa kaviri una kana newe mari yacho waitadza kubhadhara $2 yemupurisa ne$5 yedare $7 abvisa iro auya nemari yedare abhadhare haana kubhadhara mari yedare saka ino no
matare habisi handiwazoona kuti uri nhubu zvanaishe kutaura zvezve habisi mari plus nezera racho rauri taisazva wakaita musoro wako zvaita kuti haukwanisi kutangana kuti ungaite chinhu chinorongeka chaizvozvi nemaitiro wakatoitezvo isitoda kutokuvaka kuti aiwo tiyogarisana zvakanaka nana baba wakaremekedza nababayo kana iwe wazvichengetedza unotora mhepo ukakangasana nemadzisabhuka mhepo yaunozvitorenda una chaunobva wakaita muupenyu zviri kunzwika ndakanzwa kuti $7 ndeyavaida kuda kuti mari iyoyo uchaibhadhara ya $20 wapa nembudzi pamusoro yaunovapa sabhuku zviri kunzwika kuda kuti ubhadhare mbudzi imwe chete yawachavapa sabhuku ne$20 pamusoro ndozvandoda chete zvinhu izvozvo izvo uri kunzwa tinotenda ishe takutokumbira kupangana hakuna kwandinozvana kana panguva yacho kutoti mari tadzinokuitika mari shuwa vakataura wakamboenda here kwavari kuti asabhuzekiwa makanditonga zvikiwa muta ndinasi ndikusaiwa dai ndakakupai pondo iye kana $5 wakamboenda here kwavari vakatosvika kumba kwavo ende maitiro yavo kumba kwamai vangu ndikokwasvika kuturira chii nyaya iyoyo kuti veni vari tisangane 500 nebatisitambosangana kuti vatire kuti chemani mari iwo apapo iwo ndivakaizvi shamwari mai wapa iwo ndiwaitenda ikoko ivava ndivo vaitouya wevana kuenda inini kuenda ndaenda chazoti ano apapa zvinhu zviri zvamira zvakaita sezvamira zvakadai anditi zvadaro ivo vakazouya vachitikoma apa panyadzi tikati ano tiuchimbira chiri kugadzirisa tione kuti itai kuti ngatimupe 3 weeks chete uyu tamupa 3 weeks patinenge tine dare redu toda kuti ozvibhadharire muno $20 yaita wakatambidzira muno musabhuku nembodzi iwewe usungirira padza tobva tavatambidza pano ende asida kuti ufambisire sabhuku vavanechikukumahara kuti vabhuku wauye pano sabhuku musi wa21 September muemutore mbudzi pano ne$20 pano zvikunzwika apapasoni vakati matara zvatopera nemari yedu yedare yanobva wayanobva maisa ipapo $20 plus $45 yedare plus mbudzi imwe chete kuna sabhuku musi wa21 September 2024 yapera nyaya imusainiro kupera kusabhuku 9